ngozi yemukomana uyo akaurawa navatete vangu. Vatete vangu vakange vaine maflea markets avo kuHighfields kwamachipisa, saka nerimwe zuva vakabva vachizouya kumba kuAvondale. Ndakakurawo ndichichengetwa navatete vangu ava nekuzorasirira kwavakazoita ngozi iyoyo vachiirasirira kuvanhu vemuchechi. Zvino makore acho akwana, nekuti ipapo pavakanzi vanokwanisa kurasa ngozi iyoyo, asi ngozi inozongodzoka kumuridzi kana kuti kuhama dzemunhu uyo akauraya. Saka vakapiwa makore 22. Iko zvino zvitava mugore ra2026 makore 22 akwana. Apa vatete vakashayika. Vatete vakazoshayika mushure mekunge vaenda kuAmerica nemhuri yavo. Iniwo ndigere muUK, ndakabatsirwa navatete. Ndakatanga ndichagara navo muTexas, but ndokubva ndachizosangana nemudzimai wangu, then ndokubva achizonditi ndinge ndichizorelocate from America ndikauya kunoku kuUK. Haatozvizivi kuti kuzvara kwaakaita mwana akange akaremara akazoshayika mwana iyeye yainge iri nhau yemweya wengozi. Vatete vangu ava vakange vakaroorwa nemusoja, vainge vaine mari, uye zvekare vatete vainge vaine mabhizinesis akawanda nekwamutare, asi vatete vakange vari munhu ainge achiita zvokubata-bata. Vaibata-bata kunyangwe amai vangu vachizonzi vakazosiyana nababa, hanzi yainge iri nhau yekuti amai vangu vaita zvokunamata, saka vakange vasingawirirani navatete. Vatete vakange vaine purazi ravo. Ndichati purazi iri rainge riri kuBeatrice. Purazi iri rakange riri purazi ravaita zvekurenta. She had a 10-year lease papurazi ipapo. Vakange vava kutanga kuita zvekupfuwa mombe papurazi ipapo, saka vainge vachida mushandi. Saka vanhu vainge vachivashandira, nekuda kwekuti vatete vainge vari munhu ainge aine hudzvanyiriri hwakanyanyisa, vaiti kana vakashandirwa nemunhu anenge ari munhu mukuru, aibva aona kuti izvi hazvingambobudi, obva atosiya zvake basa. Saka vakazotanga kufamba vachinhonga mastreet kid vachivashandisa kupurazi ikoko, vobva vachizovadzinga vachiti mandibira. Izvi vatete vakazviita kwemakore akati wandei, kudzamara vachizosangana naye mukomana iyeye akange aine 12 years. Vanoti ivo vakamunhonga mamachipisa, ainge ari street kid, ainge aine vamwe vake, asi iye ndiye akasvika paflea market pavo pavainge vari. Saka akabva avakumbira zvokudya, vakabva vamudzinga, asi akaramba akamira, akati kana mukasandipa zvokudya ndinokwanisa kufenta, achiti ainge afamba kubva muHarare kufamba kunosvika kuHighfields netsoka, achiti ndiri kunzwa kuziya nenzara. Saka vakabva vachizomupa basa, vakati ndoda kuti unge uchitsvaira pose apa. Akatsvaira mwana iyeye, hanzi haana kana kumbogara akakomplaina. Vakabva vachizomupa maleftovers echikafu chavainge vachidya, akagara zvake pasi, haana kana kumbokomplaina. Mushure mekunge apedza kudya, vanoti akapfugama akati maita inyu basa, ndanga ndichikumbirawo mvura ndinge ndichienderera zvangu mberi nerwendo, nekuti ainge achitsvaka wobaba vake vainge vachinzi vanogara muHighfields, but akange asingazivi zita ravo, asingazivi zvekare kuti vainge vachigara nechepapi muHighfields. Saka vatete vanoti vakabva vachizomunzwira tsitsi, ndokubva vachizomutora vakaenda naye vakanomusiya kupurazi. Vainge vakamuvimbisa kuti vainge vachazomupa mari after each and every 2 months, asi 2 months dziya dzakati dzapera vakamuvimbisa zvekare. 2 months dzapera vakamuvimbisa. Sezvisinei akazofunga kutengesa mbudzi, akati kana ndatengesa mbudzi ndinobva ndawana mari yangu, ndobva ndasiya basa, nekuti akange atoshanda close to 6 months asina kana mari yaainge ambobhadharwa. Vakazozviziva nekuti munhu waakaedza kuti ange achitengesera mbudzi yakange iri best friend yavatete vangu. Saka vatete vakabva vachizofonerwa vakaudzwa kuti ndo zvainge zvaitika. Vakaendako vaine murume wavo, vakasvika vakatanga kurova mwana uya ainge aine 12 years, ndokubva achizoshayika. Hanzi akati afa. Kuuraya kwatakaita mbavha idzo dzakabatwa muraini mandainge ndichigara apo pandakange ndiine 23 years.
kumusha kwedu kwaRusape. Ndakauya muHarare ndikatanga kushanda security guard, saka ndakange ndichigara neimwe friend yangu nekuti mari dzedu dzatainge tichiwana dzainge dzisimbori mari dzainge dzakawanda. Zvadaro mukoma nerimwe zuva ndakati ndarovha kubasa because ndainge ndiine umwe musikana wandainge ndichifambidzana naye. Musikana uyu aigarawo muraini imomo matainge tichiloja. Akabva achizofonerwa naamai vake vachimuudza kuti vainge vachiona sekunge muyadhi mavo makange mapinda mbavha. Iniwo nekuda kudiwa ndakabva ndachizofonerana nevamwe vakomana avo vandakange ndichiwirirana navo tikabva tachizokomba mbavha dziya. Mushure mekunge tadzikomba mbavha dziya ndokubva tachizodzibata. Vamwe vacho vakatiza, takazongokwanisa kuti tinge tichizobata vatatu chete tikabva tachizotanga kuvarova. Saka tichivarova kudaro takazosvika pakuuraya umwe wacho, uyo watakauraya but akazonofira kuchipatara. Zvino akati afira kuchipatara ndakatanga kumurota achiuya kwandiri achiti iwe ndiwe wakandiuraya. Makore acho iwawo ndakange ndisingazvinzwisisi kuti chii chinombonzi ngozi. Kwandiri ndaingozviudza kuti ngozi mweya wemadhimoni. Saka ndaitonamata ndichitodzinga mweya wandainge ndichiti mweya wemadhimoni. Ndakasvika pakutsikwa nemotikari mukoma ndikatombogara muchipatara ndichitoudzwa nemamwe manesi kuti zvinopota zvichiitika pauri unoita sekunge kumusha kwenyu kune munhu akapara ngozi, because ndakatombopotsa ndabayiwa nebanga nebenzi ndiri muchipatara. Izvi zvakaitika 3 times. Vakati zvinhu izvi zvinowanzokuitika kana kuri kunzi kudzinza kwenyu kunenge kuine munhu anenge akauraya. Saka ndaiti kana ndikaudza vamufundisi kuti ndo zvandiri kuudzwa izvi nemamwe manesi kuti munogona kunge muri vanhu vanenge vaine ngozi mumusha menyu, vamufundisi vaibva vati hakuna chinonzi mweya wengozi, unofanira kuti unge uchingonamata. Zvechokwadi tainge tichinamata but situation yakange isingachinji zvachose. Saka ndakazoti ndabuda muchipatara ndipo pandakabva ndachizotanga kufamba ndikazoenda kune imwe n'anga iyo yakandiudza kuti ndakange ndiine mweya wengozi wainge uchinditevera. Saka ngozi yakange ichida kuripiwa. Ndaifungidzira kuti zviri nyore ini pazvinonzi panenge pachida kuripwa mweya wengozi. Ndakafamba ndikabvunza imwe n'anga iyo yakazokwanisa kuhaka mweya wengozi kuti unge uchizotaura kuti iwo pachezva wainge uchida chii chaizvo. Asi ngozi yakamboramba kutaura. Yakazotaura mushure mekunge ndatoramwa ndopayakati yainge ichida kubva kwandiri chete, yakange ichida mombe 20. Ndikati mombe 20 ndingadziwanepiko mombe 20? Saka ndakabva ndachizoignore. Mashure akatanga kuitika muupenyu hwangu mukomana Shim, ndakange ndava munhu wekuti ndaikwanisa kungochengeteswa kana mwana asiri wangu. Ndaikwanisa kungorohwa kana dziri sembavha. Unosvika pakuita give up wega kuti inini nditongori munhu anoshandira vamwe vanhu. Kutenga foni unobirwa, kutenga chakati unobirwa. Iko zvinozve mukoma makore acho awanda ndichingoramba ndichingoshandira pasina. Ndakange ndiine mukadzi mumwe wandainge ndichigara naye kubva muna 2024. Saka taita zvemaprojects, zvinhu zvedu zvanga zviri kutofamba zvakanaka nekuti tanga tiri kutorima pa 1 hectare dzatakange tichirima. Saka tanga tichiita futi zvekupfuwa nguruve, mudomboshava nehuku. Vamwe vanhu vanogona kunge vachitondiziva. So mukoma takabva tachizoti taita mari. Mukadzi wandanga ndiri kugara naye akatiza ne2000. Zvino chekuita hapana because land yacho iland yasekuru vake avo vari kuUK vatainge takatotaura navo vakati mogara zvenyu rent free. It is actually 1.7 hectare. Saka ndigerepo. Ivo sekuru vacho vakati gara zvako muzukuru komana wangu, hapana zvatingazviita. Saka umwe mubvunzo wangu wandiri kuda kubvunza kubva kwamuri muri yeZimbabwe ndewekuti zvino ndodii? Ndinotya kuti kana kuri kunzi ndikaramba ndakagara pamusha pasekuru vemukadzi akanditiza hazvizonetsi futi here mangwana, nekuti ndinokwanisa kuzoda kuzotsvaka umwe mukadzi vanozvisapota here izvozvo, kana kuti ndinokwanisa kuzotozvidemba mune ramangwana.
muri yezimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndine mweya wengozi uye zvekare hanzi mukadzi wose wandinenge ndatanga kufambidzana naye pane zvaanozongondiita kana kutongonditorera mari sezvavari kuti ndo zvakaitika. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Hanzi ndodii, ndoramba ndakagarapo here pamba apo pavari kugara, pari pamba pasekuru mukadzi wacho uyo akaita kuti vange vachizogarapo. Hanzi akanditiza nemari ngameno kwaari. Let us try to assist him mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 72 years ekuberekwa. Ndinofarira chaizvo kuteerera zvirongwa zvenyu izvi zvamunoposta. Ndauya pano nekuti ndine nyaya yandiinayo. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndakange ndichiitawo zvekudhiraivha matraki. Kana kuri kunzi unenge uine basa rako raunenge uchishanda, ungava uchishanda kumhiri kwemakungwa. Ini ndakange ndichidhiraivha matraki. Ndakatanga ndichadhiraivha matraki muSouth Africa, ndikazvara vana muSouth Africa, ndokubva ndawana mapepa avo akazondipa mukana wekuti ndige ndichikwanisa kubuda muSouth Africa. Ndakabva ndachizoenda kuAmerica. Ndasvika muAmerica, dambudziko randakanoita muAmerica nderekuti ndakatanga kudanana nevakadzi vakasiyana siyana. Kazhinji ndainge ndichida vakadzi vainge vari varungu, saka vaidhimanda kubva kwandiri. Saka ndaizviona sekunge ndakatongwara. Mudzimai wangu aiti kana kuri kunzi akandifonera wandainge ndakasiya muSouth Africa zvekare newandainge ndakasiya muZimbabwe, ndaimushaudha ndichimudza kuti umwe noumwe anofanira kuti anga achimira nezvake. Ini ndainge ndisingadi kuti munhu ange achiswera achinetsana neni. Asi mukomanashi ndakakanganwa kuti ndinge ndichigadzirisa mapepa angu. Zvino mapepa angu akazoti achinono expire. Ndo pandakaona kuti nyika yako inyika yako uye zvekare inenge isiri nyika yako haisi nyika yako. Ndakasvika pakupererwa mukomanashi nebasa nekuda kwekuti mapepa angu ainge aexpire. Zvadaro kunyange ndakange ndichiri nemari dzangu dzandainge ndichiri nadzo, kunze kwekuti ndinge ndichidzoka kumusha ndotsvaka zvekuita in time, handina kuda kuita saizvozvo. Ndakabva ndaramba ndakangogara muAmerica. Ndainge ndava kungoita macash jobs ndichingoshanda muconstruction, kunze kwekuti ndinge ndichisevha mari dzacho idzodzo dzandainge ndichiwana pandainge ndichiita mabasa ose andainge ndichiita econstruction. Ndaingodya mari sekunge munhu anopenga. Kana kuri kunzi unenge uri kumhiri kwemakungwa, ziva kuti lifestyle yeko inokwanisa kuita kuti unge uchizokanganwa kuti kumba kunofanira kuti kunge kuchizodzokewa. Ndo zvandakaita ini, ndakasvika pakukanganwa kuti kumba kunofanira kuti kunge kuchizodzokewa. Ndinozvidemba kusvika pari nhasi kuti dai ndakakwanisa kushandisa mukana izvezvi ndingadai ndava kukwanisa kuzorora, but handikwanisi kugara pasi. Ndinotoshanda kutaura kudai ndiri kutochengeta imba yevamwewo avo vandainge ndichiwirirana navo makore pandakange ndichiri kuAmerica. Ndinogara pamba pevanhu pekuti anytime ndinokwanisa kungodzingwa. Hazvinei nekuti unenge uripi, unofanira kuti unge uchiziva kuti musha unoda kuvakwa. Vamwe takaenda kuAmerica tikadzoka tisina kukwanisa kuvaka misha. Kunyange zvikanzi unenge uchishanda sagarden boy uri kuSouth Africa kana uri kwaunenge uri ikoko, tenda Mwari unge uchiti Mwari makanaka kana ukagona kumisa kana chi1 room kumusha, nekuti kana ukarwara ukanza uchakwanisi kushanda unokwanisa kuremara uri pabasa, but kana uine pako panonzi pako unodzoka kumusha wozorora than kuti unge uchiramba uri munyika inenge isiri yako usina zvekare nemapepa ekugaramo munyika imomo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Anzi ndo 2 cents dzangu idzodzo dzandinadzo kugara. Anzi ndakagara munyika America ndikabuda ndisina kana
chandainge ndinacho. Let us try to speak with him in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rikedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana She makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo zita rangu ndinoitwa Emelda. Ndauyawo pano ndiine confession yandiinayo uye zvekare confession yangu yakamira sekudai. Ndiri mudzimai ende ndinoshanda as a maid. Pamba pandiri kushanda panoitika zvimwe zvinhu zvandisinganzwisisi. Iko zvinozvi kutaura kwandiri kuita nemi kudai so nditori kuperiod. Ndinongogara ndichienda kumaperiods. Iko zvinozvi zvatova wese. Kana ndichitarisa mwedzi uno waApril ndaenda kumaperiods more than 6 times. Kazhinji ndinoenda kumaperiods kwemazuva 2 kana kuti 3. Apa kubva zvandakatanga kusangana nedzimwe hope dzandisinganzwisisi, chiri kundinetsa ndechekuti varungu vangu vandinoshandira vanoratidza kuti vanhu vava kundifarira zvakanyanyisa. Zvino ndinotya kuti maybe kufarirwa kwacho kwandiri kuitwa nevarungu vandinoshandira, maybe it is because vari kundishandisa. Asi ndinoti kana ndakavatarisa vanoita sekunge vanhu vanonamata chaizvo, because pamba pandinoshanda mukoma patori nechurch every Sunday. Church tinotoatenda mugarage. Saka handizivi kuti nekunamata kwose kwavanoita vanganzi vanhu vangashandisa mishonga here, because we are always fasting. Sometimes tinokwanisa kutsanya 2 times or 3 times each and every week. Dzimwe nguva ndinototsanya nditori kumaperiod, then I go on a fasting period ndiriko kumaperiods kudaro. Saka zvinotondivhiringidzawo mupfungwa dzangu kuti chii chiri kumboitika kwandiri. Mukazokwanisa kuzoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti hanzi pamba pavanoshanda vanokwanisa kungoona kana munhu, hanzi kana ndaona munhu iyeye it's either anenge achiita mamwe mabasa epamba ipapo kana kuti vanongorota vaine munhu wavanenge vachirara naye. Then kana varota, hanzi pandinomuka ndinobva ndatoona kutoti ndinenge ndaenda kumaperiods. Hanzi zviri normal here. Ivo havaoni sekunge vanhu vavanoshandira vane mishonga yavanoshandisa. Ngatitaurei navo. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana She makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Saka ndakaenda kun'anga. Ndaenda kun'anga zvandainge ndichida hazvina kuzobudirira, because ndakanzi unofanira kudzoka uine mukadzi waunenge wawirirana naye. Ladies, I am single. Ndinokwanisa kuita mari anytime soon kuburikidza neurombwa chaihwo. So what happened mukomana She is this. Ndaenda kun'anga, then ndokubva ndapinda mumatare. Ndakabva ndapiwa mimwe mishonga. Zvino dambudziko riripo nderekuti mishonga imwe yandakapiwa haukwanisi kuishandisa uri wega, unotofanira kutova uine partner yako. Saka kunyangwe ndiine zvimwe zvevanhu zvandainge ndichifambidzana nazvo, but I could not, ndakatadza kuti ndinge ndichizowana munhu wandinokwanisa kutrusta zvekuti ndinomuudza the full story uye zvikari nemhiko. Kana ipo pano mukoma hazvitoite kutoti ndinge ndichitokuudzai mhiko dzacho dzose, but changondiunza pano, I don't know kana kuri kunzi panenge paina someone anenge ari interestedwo mazviri, kana uri munhu anenge ari munhukadzi unenge uinewo zvivindi, kana uine zvivindi unokwanisa kupa mukomana She phone numbers ako, and then I can speak with you toona kuti tingawirirana here. Kana kuri kuenda kun'anga tobva taenda kun'anga tiri tose. I just need a woman who will understand me and toenda tose kun'anga. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri mugari wemunomu muHarare, just in case kana
aripo munhu anenge andida, mumuudza kuti ndiri muHarare and I am waiting for you baby wangu kuti tinge tichizoenda kun'anga then tonopedzisa izvo zvacho zvatinenge tichifanira kuti tinge tichizopedzisa tiri vaviri. I'm so sorry mukoma, ndatadza kuti ndinge ndichibuda pachena kukuudzai zvose nemo because ndinotya kuzobhururutsa shiri. If you know, you know. Kana munhu akauya kuinbox kwangu, I know kuti zvimwe zvinhu zvaanokwanisa kuramba pari pajekerere kudai, nekuti umwe kuti ange achizomti anokwanisa pari pajekerera. Ndataura zvose izvo zvatinenge tichifanira kuti tinge tichizoita hazviiti, asi kana munhu akazouya kubox kwangu ndinokwanisa kumuonesa chazvakanakira maadvantages acho uye zvekare nemadisadvantages. Please post my story, ndinenge ndiinemi mucomment section. I am waiting for you my love. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi I am waiting for you my love. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, mhiko dzacho dzisinga mhiko dzacho hadzitaurwi pajekerere. Kana wauya kuinbox ndozokuudza, kana wazouya kuinbox hanzi ndo pandinozokuudza. Zvakangooma, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei, please post my story makavika uchitupa changu. Ndakamboshanda as an assistant driver, ndichishanda seassistant driver kudaro mukoma ndine zvandakasangana nazvo zvakandikachikamadza. Driver uyu ainge ari munhu ainge ari bosve kuti, but aiva nezvimwe zvinhu zvaaiita zvandakange ndisingatombonzwisisi. Dzimwe nguva aikwanisa kungoitira tsvina mutrack imomo. Mukoma, mutrack hakusi kunzi mungaita space yekuti munhu angaitira tsvina iwe wakagara urimo, but aitongomisa track rake kunze kwekuti ange achiburuka. Kana aburuka obva abuda zvake panze oitira tsvina yake panze, kwete akange asingaiti zvinhu zvakadaro. Zvaaingoita ndezvekuti aitongoitira tsvina mutrack imomo, otongoenda kuseri kumbedha, otongovhara nechiketeni, ototanga kutoita tsvina. Iwe ndiwe waizoona kuti woita sei. Ndaizotoburuka track ndotombogara zvangu panze kusvika munhuwi uya wapera. Ndara iye akange aine umwe mushonga waityisa kwazvo, nekuti mune zvose zvaainge achiita mukomanashi aikwanisa kungotanga kana kungoridza mheri zviya zvokungovhunduka. Kana ukamubvunza aibva atanga kuseka, obva ati ndatopotsa ndatorohwa mambama ipapapa. Nani wanga warohwa mambama nani? Otongoseka zvake obva ati ndatopotsa ndatorohwa mambama. Akange asingakwanisi kukuudza kuti anenge arohwa mambama acho nani. So that is what I used to witness pandaishanda naye mudhara iyeye. Nerimwe gore takamboenda kuZambia. Taenda kuZambia, akaita risk yekuti akandipa track, iye akasara muLusaka achisangana nenyanga yake. Akati bamunini otombogarira track moenda kunodeliver. Apa I was supposed to travel zvekuma 300 something k's kubuda muLusaka ndiri ndega. Experience ndakange ndisati ndava neexperience yatingati it was that experience yekuti ndaikwanisa kupiwa track ndofamba ndiri ndega. But ndakatongoita zvivindi ndokubva ndatongotora track, then I went on my way, ndikakwanisa kutodzoka. And sezvaainge akandiudza akati kwandiri, I promise you kuti uri kuzotoenda ukanoita madeliveries and uchatodzoka, hauna kana chakaipa chauchambosangana nacho. Akandipa imwe mvura iyo yaakati mvura iyi unofanira kuti unge uchiti paunenge uchidriver inenge yakagara iri pakati pemakumbo ako. Saka mvura iyoyo mukomanashi yakange iri muchigubhu icho chandainge ndakaisa pakati pemakumbo angu kusvika ndasvika kudelivery point, and then I returned back to Lusaka. Ndakasvika pakuzongosiya basa
mudhara iyeye aita zvimwe zvinhu zvaingotyisa, so kana usiku akange asingarari aingorara achingodzipwa nevanhu vaunenge usingaoni. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.